Panguva ine zvonyatsobuda pachena kuti VP Costa Nochwenga is now the man of the match. Mwedzi yapfuura Bombshell Geza ndiye anga ari man of the match, achiuya achiexposa maex nezve zviri kuitwa nezvigananda zvazvo zvisingazivikanwi nani zvake. But panguva ine Bombshell Geza is elevated VP Constantino Chiwenga. Panguva ine people they are now praising, people they are now blessing, people they are pushing VP Constantino Chiwenga kuti generally this is the opportunity to restore order in the country. Don't subscribe or like on the bell icon. Tinoonera popular critics ezvigananda vanalini emanobuda achikomenda achiti General is now a towering figure in our nation, the great son of the soil, whose umbilical cord is buried beyond River Sai and the great mountains of weather, under the sacred soils of motherland, where the bones of our ancestors are rested. Kwete mazambians ayo abasha zvigananda ndomashwaro panguva ine atikombe vanhu panguva ino vanyatsoratidza kuti their trust and their confidence iri muna VP Constantino Chiwenga. Why? Just because Chiwenga panguva ino anotona zviri nani ndimire zvangu kusati kwangu ndiri one panokuva nekusapota corruption inoita kuti tomorrow Zimbabwe will fall. Sezvinongotokona VP Constantino Chiwenga mapublic addresses akachiti Zimbabwe will never fall, Zimbabwe will never collapse. Panguva ine muchimuona achimira ari ega, aiwa nyange zvigananda zvichiita against him, mareshuffles achiitika, mapegs muri kuona vanamuliswa right now they are attacking general vachitora allegations of corruption nezvimwe zvakadaro. Panguva ine General Chiwenga ari kumbozvitarisa ari kuti Zimbabwe will never fall. Chimbotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Are you going to support general? Panguva ino vamuri kuona vari vulnerable. Panguva ino ma-attacks ari kuitwa kuna VP Constantino Chiwenga they are intense. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Enda comment section medu, subscribe or like, chetonda on the bell icon.